Mirai. Zuwa rutaura nderipi. Anzi zuwa rechinomwe chi. Iverengei, iverengei munhu washe vanhu vagopindura. Asi zuwa rechinomwe sabata ra Jehovha Mwari wako. Amen. Mirai. Ama dzangu, kwanzi zuwa rechinomwe chi. Musakundikana ka. Dzokoro dzai munhu washe. Asi zuwa rechinomwe isabata. Amen. Zuwa rechinomwe chi. Amen. Isabata rani? Arizile machechi. Alo? Ngapa shaikwe chechi ino ganira. Kuti tine zuwa redu. Hakuna chechi ine zuwa. Zuwa re sabata nderani? Musa guma pakuti Jehovha. Ndera Jehovha mwari wani? Zvinoreva kuti kana iwe ukati sabata hauna basa naro. Hauna basa nesabata chete. Asi nemuridzi wani? Wani. Anofanyira kunge ari Jehovha, mwari wani iwe. Iri kunzikwa here? Zuva rechinomwe sabata ra Jehovha, mwari wani iwe. Arizira Moses. Hello? Arizira Moses. Because Genesis chapter 2, 1 na 2, Moses anga asipo. Arizire mabishop, zuva rechinomwe. Ndera Jehovha, mwari wani. Arizire mapostori iri. Vasati vatanga kugera mparara zuva iri ranga radini rava vasati vatanga kuvesa tsvimbo zuva iri ranga radini rava pokudhara riine muridzi wani waro hakuna church ine zuva hakuna mufundisi ane zuva zuva resabata ndera Jehovha mwari wani iwe wako ndosaka chapter 20 pamitemo ine 10 pachinzi pavhesi ya 8 rangarira zuva resabata kuti uri chengete chirungu hachiti shona inoti rive dzvene chirungu chinoti to keep it holy raka iritori dzvene kudhara saka translation iri proper inofanyira kuti kuti uri chengete riri dzvene keep it as it is as it was given to humanity riri zuva rechini resabata.